chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokofunza depapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura Vai madara. Makati baba mudi. Hapa ndikangana mazorera mazi. Ndakacherechedza dare renyu nenhamo nematambudziko zvamuinazvo mabva parefu kwazvo nenhamo nematambudziko iwayo. Mapeta Nyabezi, mapeta hospitali, bona zvikumara rini. Mune nguva yakareba muchienda kun'anga, muchienda kuzvipatara, muchienda kumaprofita asi matambudziko enyu haasi kupera. Penangana kuti yangana kuzvivhiti kuti panangoni yangana munhu anganditandizi. Ndaona makatomboenda kuzvivhiti muchiedza kutotsvaka kuti pamwe pasi rino mungawane mubatsiri. Wapara? Muri kuzwisisa kuti kutsanangura? Iyi nkani kuitika pamwana wani? Nhau yeurwere uri kuitika pamwana wenyu. Ingono pale matenda. Inhau diki kwazvo mukati mematare angu kana ndichizvicherechedza hapana urwere hunotambudza ipapo. Wewe ndokumenya radio? Wewe mukomana ndiwe rongochiridza music panza. Uyu mwana uyu anangata na msara, wanangata nugwa fari, wanangata kitatani, tofea dzini zikampata, tikazomariza ati antenga mazi ya kuferuka atenga wanu. Ndonga kutika pamwana. Vamwe vanomuti mwana uyu anopenda, vamwe vanomuti anodonha pari, nekuda vamwe vanomuti anorohwa nezvinhu kuburikidza nezviitiko zvinoitika paari. Anoti akabatwa nemweya inomubata, inomugara, inomushandisa, anozogumisira afashaidza mvura pamoto, otanga kupisa vanhu nemvura inopisa mwana. Pana mai Simba era? Mai vaSimba varipo here pano? Mwana uyu mzukuru? Munoona here imi vazukuru mazobatsirwa? Tine muzukuru watinaye anonzi mai vaSimba. Mwana akaiti apinda kuNyabezi penango profita aimenyona dzvindu ari paNyabezi. Tine mwana wake watakarapa pano ainzi Simba. Mai ava vaiti kunyange vari pamaprofita kana pan'anga vaenda naSimba kuti anorapwa. Ari pan'anga ipapo Simba aitorohwa nezvinhu ipapo achitodonhedzerwa pasi kutotanga kutokwadzwa nezvinhu. Ava munyangana iyo? Vari pamubatsiri asi akauya pano Simba takamurapa. Nhasi mai vake Simba ndivava vari papa. Simba wacho ndiye mutarire mumuone Simba. Kuna Simba ndaponya kumurapa, dai ndiri kumurapa. Saka ndakatadza kurapa Simba, dai ndisina kumurapa. Ndobata murapa? Nekuti kubva zvandikamurapa achipora kae. Afuna akazi zvokuti Simba akunzwa kuda vakadzi zvisingaiti. aiwa zvakafamba. Aiwa zvakaonekwa. Zikatsudzura mabhaudhi mumuchuno. Asi Simba nyase kuti vakusunungura mabhaudhi anga asunga mumuchuno. Sikurai mjaya we. So, uyu ndamubweresa kuti uone ava kuti uyakuwara. Saka zvandaita ndashedza mai vaSimba naSimba pano ndichiitira kuti imi vabereki mune mwana ari kurwara uyu. Matendere mang'ono. Ndaitira kuti muone basa guru randakaita pakurapa kwandakaita Simba
uye kuti imi mukwanise kugamuchira kunzwisisa kuti dambudziko riri pamwana indiro ripedza ne 2 minutes. Murinomerezo apa rero nekudaro nhasi ndabwerera pano panja zvinhu zvandakuudza kuti pita mukatenge ndikayangana zvabwera apa ndabwera pano ndizvichose padesha yoti ndikakarakara ndikayaiva kuzvichosa zvizamenya nango vantu pano vivabwera vari pamatenda. Nhasi uno kuzotaura nemi dare renyu ndiri pano panze ndaitira kuti ndine zvinhu zvakaipa, mishonga yakaipa yandikakuti muende kumusha munotora. Saka makaitora iri pano, saka ndaona kuti yakararama nguva yakareba mishonga iyi ingori pano. Pane vanhu vakawanda kudai zvobatsirwa, inogona kuzosiya mishonga yekukwadza mwana uyu yakungobatawo vamwe vatorwa yakuvakwadza. Saka ndaitira nditore mukana wekuparadza mishonga yakaipa yamauya nayo. Ndikayangana iwe madara. Ndakacherechedza wamuri baba. Mwe uchirwa zvinhu izvi. Mwe uchirwa zvinhu. Muridzi wemishonga yakaipa yamauya nayo. Ukumamesha mukharani bwino. Kumusha uko hamusi kugarisana naye zvakanaka. Akupita roti iwe ndikubva ndikufambira kunanga kufuna kundiuraya. Nazvino iye muroyi wenyu ari kukuroyai kumba uko akufamba achikutaurai kuti imimi muri kuenda kun'anga muri kuda kumuuraya. Ndizvorini? Hazvisi izvo? Adatani mukoma wako? Hanzi akati kuti iyi mukoma wako. Nangani achati. Saka izvi zvakuita pamwana zviri bwino. Hanzi aita uri kuda kumuuraya nenhau yei? Ko uroyi hwake hwaari kuita pamwana hwakanaka here? Kani akuipa wachita zvemagondo aturuka achitofeya kii. Mabasa ake ari kuita pakaipa, mabasa ake ari kuita pamwana mabasa akaipa ari kumushandisa nemagondo aturuka. Pana ufuna hii? Namazi? Ufa namazi? Torai upfu ukasanganiswa nemushonga nemvura zviuye mudaro. Mwaya. Mwaya. Baba nzwe kuno. Bata itsvimbo yatategura. Baya. Unzanisira. Unonzanisira? Taura kuti ine zvinosei. Zvese zvinhu zvidaiswa namukoma wangu kana zvese zvinhu zvakaiswa kuti zvitambudze mwana ndifuna kuti zvibatiwe pano nasekuru tafurero. Matambudziko apera. Kari zvakanaka. Zvakanaka ndipo ako tsvimbo yematara. Imwe tsvimbo iripi imwe tsvimbo nhema kudai sei? Aye kadzapa afa. Enangwe. Enangwe ye. Pasandori basi basi. Gesa chimbo. Chivisa chimanje. Bata ukesesa. Gesa chimbo. Gesa mtoro mpura. Gesa mtoro mpura. Nimasi. Wapara chimbo. Yeah. Manja mdenga.
chine chako ndechipi chiombe. Uzoti chiombe ndechipi. Asi makafanana. Wakafanana face. Wakafanana face ya sekuru. Mina. Sekuru tasana mimi. Tanisana hivi. Sanyare na sekuru. Hili sukudo. Unaambiwa kandaka kamba jina jili changu. Unaambiwa. Eke guru. Wakupa mdala. Muona hili yanda pata. Hanzi muri kuona here chinhu chandakabata ichi. Mwana akagwayamba kubobewa. Hanzi aingoti mwana paanotanga nguva dzedzi dzekunzi adona aitanga kutobobo kurarwa nacho. Ndidzo rini? Hanzi chiyaya ndizvo here yazvo. Apa kubobewa kwapera nasi. Hanzi apa kubobwa futi kwapera. Siku la lero wapora. Kubva zuva ranhasi wapora. Kwamba Uri kunzwa here? tenga nguo ya ichele. Tinotenda tateguru makuru kamabatsiro muridzi dzadzatangura muridzi sekuru kuenda aiwa kuenda mayamuro imwe mhuri yanga iri pachimanikire vari mundatsandatsa kwachikunidzwa kwazitsva kweridzi zvaishaya kune kuda tova kana ari mamuseni imwe nguva nemuka musodzeriya kana tende kuoneka kwakuti atateguru kumutende kweredu kuti mayamurika dai vari vamwe vaingoenda asi vati vaende musiye musodzenyako kutiwa imi Siramon. Sekuchi. Pita na madegoda zulugaga mbutambeto. Sekushiri tevana nemhuri imwe kumadhiramu emoto kusenu nevakomana vezvivhitivhiti mutevera ikoko chinhu chonoiswa mudhiramu chipiswe nhaika bata zvakanaka iwe komana chinhu chedu chakunotsva nemakamera mutevera kumadhiramu emoto kusenu chipiswa Tere, utsibe dzakabata. Hey. Zvakanaka. Ukasvika ukanati waisa chinhu, unokanda sito 1 gramu, waisa chinhu uzokanda ngosito pamusoro. Obva kwasina kuchoka mwero. unoenda nemurwere chekutanga anokanda tsito mudhiramu kana chinhu chazokandwa unozoisa tsito yepiri yekupedzisira obvako asina kucheuka oya kugara kuno Enda kuno iwe. enda Enda kuno iwe. zako ndiwe uneiweka enda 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 ndiwe uneiweka enda ndakenda komana Oi. Oi.
Thank you.